Guys, makaiona here nyaya nesuro yemusikana wemukadzi wokunzi achienda kuma-cruise ships ndobva awira mumvura azvidonhedzera mumvura akomita suicide. Apparently nenyaya yekuti anzi akati yanyora tsamba kune tsamba iriko yakanyora ndezvemufamily mavo yekuti angashanda achitumira mari. Munoziva nekuma-cruise ship guys vanoita ma6 months kana 8 months kana 12 months sometimes 1 year 12 months vari mumvura vasina kuenda kumba ozongopiwa off kana 3 months oenda kumba. Saka panenge achishanda pesa pari ari kubasa obviously anenge achimanija kuseva handiti kune ava ari kutumira kumba anenge achitumira kumba handiti saka aitumira mari yake kumba achiti ndivakirei. Apparently vanhu vanga vari kumba varudzi nekwaitumira mari vakatora mari vaidya mari yesei vachingodhimanda mari every time vachidya mari otumira mari odya like anga kutoita kunge iye ndiye nokuti ari kushanda kuma-cruise ship ndiye afunga kuti take care of everybody and iye hapana chachakwanisa kuita napasha anokwanisa kutaura because munhu wese anenge achinotumira mari anenge achingoti tumira mari. By the way, this is a very sad situation because ari kunzi akasiya vana 2 animaona akasacrifice kuti rega ndipinde mumvura ndizviurayire mumvura ndisawanikwe bhodhi yangu vasatombondiwana zvachose. Animaona mweya iriko mweya iri kutenderera hakuna munhu anenge ari normal guys ari right in the right frame of mind anojambira musi kuti ndoda kudyiwa hangu nemashaks handidi kana kuwanikwa kana kudii because right now vatsvaga moti adheri chichiya vasi kumuwana probability yekuti vagona kusamuwana itoripo ozongowanikwa kana kune imwe nyika ari official kuti hazvitombosika muti ndiye uya ongotorwa maybe ongonovigwa semapopas or whatever andimaona. But anyway hazvitoda kutaura nezvazvo nhasi chidzidzo ichi kune vaukama vazhinji vakawanda vari kuzimbabwe handiti kana muine mwana ari kudiaspora kana muine mwana ari kusouth africa kana muine mwana ari kubotswana handika even paine vamwe vanhu ari kupamba 1 year yamanaja kubuda chinoda kuzama kuimprove life yangu anobva atiitwa kunzi iwewe itaesi pafamily vamwe vese vanhu bva vatogara kumba vachirelaxa kuti handi kuza zimbabwe yakaoma hakuna mabasa iye ndiye obva vanzitarisira mhuri yese ari 1 hazvina kuipa kuti atarisire mhuri yese ari 1 but naye wane upenyu hwake guys naye ane upenyu hwake hwanenge achida kurongawo wese still kana akutumirawo mari ari kudiaspora otumira mari kuhama kuti ndivakireiwo vedu ndiri kunoku zvikanzi pane zvaitika ndinoona pekutumba handimaona oti ndivakirei motidza kuvaka motora mari yamuchidya handitika motora mari yamuchita zvamunoda naye muchifara iye munhu dei maiziva maships ari kunoku unombotichara nanhu kuafrica dzimwe nguva unonyatsotoona kuti vanenge vasinga understand zvinenge zvichiitika kunoku sekusaandastanda kwandaitawo time andanga ndiri kuafrica kukoko handimaona havazivi kuti hauna nguva yekutamba hauna nguva yekugara pasi hauna nguva unongogara uri kubasa everyday kugara uri kubasa guys izvozvi chando chauya kuri kupfuna kuri kuuraya panze apa kunenge kuchinaya unoita ngo uchadhumwa nemotikari ngo uchabuda murodhi ngo uchadini handimaona kuchiita mashiripiti panze apa uchifamba handimazviona uchishanda kuno kwakuna nguva yekuita mafriends hakuna nguva yekufamba hakuna nguva yekudai munhu anenge achichanda tsvaga mari handimaona. But I think vanhu vekuafrica vanofunga kuti it's very easy kunoko handimaona vanofunga kuti it's very easy vedu musaone kana vamwe vanhu vachipenga vari kudiaspora papa idepression stress chaichaiyo because kugara uchingoshanda imagine kugara uchingoshanda uchingoye kubasa every time uchingoita kujoinidza hakuna imwe side yaso iriko kungoenda kubasa every time handimaona every kungogara uri kubasa kana uri simbe kuno kwaute 6 months kune vanhu vakawanda vakauya vakadzokera kuafrica vakanga vapinda muno vakadzokera kuafrica vatoona kuti zvakasiyana zvataifungidzira zvataione zvada kuona paground zvakasiyana saka vabereki nehama dziri kumba ndaingokumbira kuti kana mwana achinge ati ndirivakireiwo please edzai kuti muvake nokuti zvinorwadza kuti marasikirwa nemwana handimaona pamwe dei maimbeda zvakanaka makamuvakira aigona kuzongokuchengetaiwo zvakanakanaka sezvo vana vake vanga vari paground handimaona. But nenyaya yeundyire nyaya yeuselfishness nyaya yekusaappreciata mumwe mwana ndopazvasvika apa marasikirwa nemwana wacho wamamida kuti angari breadwinner wenyu at least dei makachimuvakirawo 2 rooms yacho dei makachimuvakirawo 4 rooms yanga achida kuvakirwa semunhu ari kushanda ava kuna nguva yekuzorora anenge achingoshanda imotora mari muchidya wakomana miswai veukama ngataurei chokwadi I so wish vanhu vari kudiaspora dei zvaimboitaka paunenge ukangoona wadyirwa mari vanhu vasiri honestika chimbokata taisi kuvapa kana sendi usivape kana sendi zvina notsvage mutorwa zvina nobhadhare vanhu ubhadhare kambani kana kuti whoever marani ari honest ayanokuitira zvese because veukama munopesa musingasaonani apa manje apa kuti usataurana kuri nani apa patopedzisira patove nemumwe ashota nekuda kweundyire ndakavhunduka pandakaverenga nyaya am like but vanhu vanoda kuti munhu aite sei unenge usina nguva yekuti ndinde kumba uri paground nokwanisa kuzviitira wega but unenge usi paground utemba kuti nehama dzangu dziripo rega dziniitire hama dzidzokupwanyira mari dzapedza futi ndodzokuzoti kana ukauya kumba lese warwara wadzokera kumba kudzati wanga uchitei hauna kana pekugara unenge usina pekugara but waivatumira mari tindivakirei vakudzinga kudzimba dzavo vasikasadi kuona pozi mari hapasisina veduwe we can do better sevanhu
ngatisiyane nesystem yekuti tinodyira vanhu mari vari kuchitanzi vari kudiaspora. Hakuna mari yamunofungidzira kuti kuna kudiaspora veduwe, hakuna. Unotoona kana ukaita announcement kuti ndiri kuuya, munhu wese wemufamily nekwakiti yatonda nenani everyone wese anenge achichindivigirawo something. Zvose zvinoti pakomana kungoti vanhu vanenge vasingaya kuti utsananguro unotongoona kuti rega ndingonyarara. But guys, kana matumwawo veduwe, itiraiwo zvamunenge matumwa. Ilife yaratsikai azvipira kuti rega ndiwire mumvura nekuda kwemhuri, nekuda kwevanhu vakamita utsinye veukama vakanga achitrusta. Rest in peace, lady. Kungoti nzira yawaenda nayo haisiriyo, ungasafa ngudai waifangofungira vana vako. There were other better ways of, doing it, not this one. Yawaita kusvikanda mumvura. Anyway, muve nezuva rakanaka.